Last week ndikabazvi. Last week mtwechina. Saka vandikauya mtwechina. Ndinanazo. Nezuzuru baba tanga kukukuwa. Chii watanga unzwe chii? Tanga kurutsa utapera simba mabaya zvese. Kuma titene kudzidze usiku. Baba vanataiwa. Mama ndidzo ndikwane kwandikaita se vandikazvitora. Sisa baba ndataurisi baba ndabana matu nando bana anazofamba futhi nasi ndangoba wakaba kunzwe ndikunza kupera simba andana simba ngoti ndisimu ndinekuti sandoza zokupa kuti ufunge kuti zvinhu zvandakaba zvezvo ndozvikonzerera uchiri kumba ikoko kusatouya kuno chii chakakuratidza kuti kurwara kwauri kuita haasi manyoka angonzwa kana kuti kupera simba nekuda kwokuti malaria kana kuti chii chaita kuti ufunge kuti zvinhu zvandakaba chaitika manje usiku manje nekuti feeling kana zvine chivanhu mukatika kana chiri kugadzira nekuti feeling mungobuda zvandikapfeka kana kumbana nabata ndokekutanga kuba here mayo ndokutanga kuba aiwa taura chokwadi kauda sekuru wakusunungura aiwa ndakatonga kuba zvandakatoba ndizvozvizvo zita rako nonzani Samson Gusha unobva kupi kumusha kudema kwaniko kwamandedza ndokwawakanga waenda nezvinhu izvozvo aiwa nadzo Greendale umwe nazvo Greendale wakaba naniwo wakazvitakura nei noise wakazvitakura nei ndakaba musekutanga ndakana nazvo nekombi asi kuzodzodza kwandakaita manje ndakazaya ndrindeki netsoka wakazvitakura zvasingakuremere manje ndidatanga tari mashoko mashoma ndichangotaura pano sandalonoka muri moto muridze akabirwa zvinhu zvidyani mushambo muruwe nayo kaviri makumbo zvatoita zvakanaka so sumuka sumuka iwe iwe kunogwa kubiwe chiweshe wanzwa kuvosa kugrendero kokunoko wasvika sei akakutaura ati panapana mugodhi ndiya makambochera naye here kunoko wasvika sei kunoko ndakaba zvinhu zvichina zvinofamba patene 4-5 days saka wangofambira kuyazoba chete here kana saka wadzokerei nhasi kana wakaba zvinhu wadzokerei pano zvinezvi ndakati inine zuro mamasikati natanga kurutsa nhasi pamwe netorutsa mvura igaiga ndapepuka kuma10-11 dzeusiku ndanyangutange semhepo pandaya nezvinhu panapa ndasvika ma2 kugara vanhu vanoita kubva na2 kuno nhasi somukadzi makadii wazukuru wangu kwakadii kwabviwa iwe mukomana wakadii wasi kudayira sei waona kudayira sei vandamolesa vamwa una chigumbu neni zita rako ndiani wakataurira vamwe kuti wakabva kupi kuti usvike pa uzosvika kuno
Mafambira zvakaita kwataurira zvakuchiwesha. Ndina kutaura. Auna utsanangura. Ena kuti gaga. Maitikira zvakaita. Manditaura. Iwe nada. Iwe ngoma. Ngoma ndiana apa iwe ndebvu nawe. Ndini NaSekuru. Ko uyu ndiana ari pakati. Uyu munina. Ko uyu ana yero. Nditete awo. Hanzvadzi yedu. Vari kukupedzisira. Ndimainini mudzimai wemukomana. Alright, zvakanaka. Sonza yakomana. Musodzi. Vadzimu vangu wakomana. Vadzimu vangu wakomana. Vadzimu vangu wakomana. Vadzimu vangu wakomana iwe. Vadzimu vangu wakomana. Vadzimu vangu wakomana. Vadzimu vangu wakomana iwe. Inadidi namo. Ini doda. Ndinomuka ndichichema baba. Ndinoswera ndichichema. Andiyera ndichichema tenzi. Wanana kuda kwenamo. Zvakanaka. Wewe wati ndio ngoma? Hongu, NaSekuru. Wati ndio mkuru pamuri? Hongu. Baba ari kupi? Baba wakashaika. Vese na mai? Hongu. Zvakanaka. Kuti muzosvika pano. Uyu muningina wako ari kuno uyu naye? Hongu.
kuti muzosvika pano akataura chiti kudikwa ule akakutsanangurira akanditsanangurira asi aidzamba-dzamba handisati ndakunyatsonzwisisa kuti zvofamba sei asekuru. Akandifonera achitoti akakumbira foni kuti andifonere kuti ashinwa akaba asi haana kunyatsonditsanangurira nhau yacho zvakafamba sei. Zvakanaka. Hongu. Imimi kunguva yese mamuchiti mukomana ari kupi munogara pamba pamwe chete here kana kuti anogara namhuri yake uye anogara kwake? Uye anogara nemhuri yake asi anonetsa asekuru mukomana uyu haabatsirike. Kana mudzimai wacho ane nhamo naye mukomana uyu mwedzi 3 asingabatiki kana pamba ezoti anenge aripi. Baba akazokurumula nemwedzi 3. Hongu asekuru. Zvakanaka. Uye akaba kuchiweshe kana asina kukuuzai? Haana kutaura aidzamba-dzamba. Aba kuchiweshe. Akaba zvinoshandiswa pamugodhi. Hongu. Zvokucheresa zvinoshandiswa navanhu vanochera pasi zvegoridhe vaya. Hongu. Kwakuonekwa ariko kuseni akasvika pamugodhi usingasvikiri. Hongu. Unzwa? Hongu. Kwakuoneka ariko kuseni. Inini ndinokamutaurira kuti iwewe wauchienda kuhama dzako angasakwanisa kufamba iye. Nanhasi ari kungochema nemakumbo. Ndinenge kamusunungura ngati ndakukusunungura chimboenda kumusha asi kusunungura kwandikuita asi kulapa uchipora. Ndikusunungura zvekuti uende kumusha unotaurira hama wako kuti ndakapara mhosva da kubhadhariwa. Hongu. Kumaini kwacho ikoko. Hongu. Kune mari dzanzidiwa ndisingazivi kuti makabhadhara mari idzodzo. Akataura asekuru hatina kupedza kubhadhara. Takabvisa shomanene pa $500 takabvisa $300. Saka kwasara $200 yatofanira kuisa ikoko. Ipapo manje ndopachafira tsoro yenyu azukuru vangu andiko kunyeberai. Ayo tatouyawo kuzokumbira kuti aiwa mira teerera muzukuru wangu. Inini handina mashoko andotaura nemi kana musina kupedzerana namuridzi wemaini. Munhu akagadzira mbavha kuti batiwe kana musina kupedzerana nemunhu iye kunoko handina chandinokwanisa ndikubatsira asi makapedzerana nemunhu iye munofanira kutosvika muno mudare sekuya kwamatoita ikoko mamagona chaizvo kusvika panasi makurumidza uyezve kune mari dzinodiwa akakutaurirai? Hongu asekuru akataura 1000. Hongu. Ikudiwa maya nayo hatina chatakabata tatati semukomana ari kuchema tatati tikaenda kuna sekuru pamwe anogona kutibatsira kuti ave zviri nani. Ipapo atibatsirana nazukuru wangu andiko kunyeperai. Atuya nechichemo sekuru tikutokumbirawo. Ipapo handidi kunyembera zukuru wangu atibatsirane. Zvamungaitoita mungatotanga kudzokera kuchiweshe kwamakabhadhara 300 ikoko. Muri kunzwa? Munopesa imwe mari mapedzisa iko zvino zviye wacho wakuchiweshe muridzi wemugomba ari kupa pakabiriwa pamauya kuno. Matonzvenga makatogera tiende kun'anga yene weseri ndakasunungure munhu ndizvo kana sekuru papotseka. Ipo pano inini handikwanisa kusunungura uyu kana uyo asina kunitaurira kuti sekuru tapedzerana. Tachitokumbirawo sekuru kuti mukamuporesawo tobva tanongwavha kunze uko. Nekuti uyu haasi kufamba here? Ari kufamba zvake but kuti akwanise kungwavha ipapaka haasi tombonyatsokwanisa bhosi makumbo acho ari kutaura kuti anini haana simba saka haasi tombokwanisa kungwavha kwacho. Haana chakutengesa? Aizvozvo haasi chekutengesa chekuti angatengesa wane mari yavaridzi yasara hana. Aizvozvo havasi tombokwanisa sekuru nekuti makumbo acho haana simba. Ndokubvira chekutengesa kumba kuti haana here chakutengesa kana ng'ombe. Asi kuna hakuna kana zvinhu zvese akatopedza akatoparadza achitotengesa. Samuda kuti angwavhe aende unoba futi angwavhe kukavha dzimwe mari nekuba futi. Ine kuti iye wacho ane madhiri kwakagadzirwa futi munhu wacho akauyapo pano kwada kungwavha kwacho ikoko
munhu wacho kuti panombata futi mhosva dziramba dziwedzera chete. Aiwa kana sekuru ipapa mukuti ana upfidzira apfidza. Saka ada Mbavha nemutowo upi iye haana chekutengesa. Vanosimboti Anomunda. mumba make hamusisina zvekutengesa, zvinhu zvese vakapedza kutengesa. Naye makazi wacho ndimakazi wacho. Ndiro sekuru. Muda Mbavha. Ndatoneta ini. Wakapiwa huku 200 nakaungurwa kuti vatengese ndichichengeta. Baba ivava vachitora kundonda magirlfriend avo vasingaunze kana mari ndichisafa nevana ndichitengesa kobra kuti ndirarame nevana kusvika pandiri panapa. Izvozvi kwakuzouya uchifonera ubva uchiwe shoko kuti munhu ari kurwara akuuya nemakumbo ake zvezvi achirwara ndichitambura nevana akapite chimwe chatengeswa kwatete vavavo kupiwa mari nemukwasha achitora chete zvinhu zvese achitengesa. Chichazondoita sei navo baba ivavo vanotondishungurudza singaiti otherwise dai vasiri vana vakeka. Ndakatendomba kwedu ndetoendomba kwedu ndisingambogariri zvakadai so. Kwewo ngoma wachibatsira kamuri. Munoona sekuru nyaya dziri kutaurwa dziri kutondirwadza. Ini ndiri munhu waMwari ndinoenda kuchechi. Zvekuti izvozvi izvi ndasati ndambopinda mukati medare rakadai. Zvekuti magemenzi ndaturika. Inotori mhaka kwandiri. Handiziri ndicharangona Mwari here kana kuti munhuina wangu ane njere dzake ishoma anenge ane chaire urombe asekuru. Chaire urombe Imbavha. Saka yo Imbavha kamunhuina wako. Zvipinda mudanga kana kuti une chakutengesa. Utengesa unokavha mhosva iri kuchiwesho. Anga asirwa pfuma ndine mukoma umwe ari kunze kwenyika pamba paanogara naadzimai vake. Kusirwa huku mbudzi mombe akatengesa nemudzive mukati kupinda mumba akatengesa habatsirike uyu. Imbavha iyi asekuru asi tatozomunzwira titutuye kwamuri mutisunungure. Zvino inini ndokunda kukusunungurai. Asa zviite kuti ndikusunungurei uyu kwakapara mhosva asina kusvika. Unonza pana nyaya. Hongu. Chikudikana chekuti kwakapara mhosva mupedzerane nechi. Nevanhu vakapara mhosva. Inini muno mundani mangu munomu. Kana ndakamusunungura ndisunungura ndomuudza nguva tozoisa mari yangu. Kana karega ndomubata futi nemushonga wangu. Asi uko pedzerana nechi. Nevanhu. Kwakaba. Vakati vakuda zvinhu akadzosera. Asi vakuda mari 500 vakuti vakadzosera basa kumashure. Plus mugodhi wangu wazara mvura. Hongu. Ukuzvinzwa? Hongu. Vakudikana mari kuti atange kukupa kuti akaba mushini unokupa mvura. Hongu. Saka vakuda kutenga madhiziri nekutenga zvekushandisa pamugodhi zvimwe zvakakanganiswa nemvura pasi pemugodhi. $500. Saka pedzisai 200 iwe mudzoke pano. Ina nacha kuti anemi. Amene wana tete nakoma wacho. Ndochaita plan. Asekuru mkomana uyu andakurohwa uyu. Mira, sarata mashoko yako. Vasikuru. Inini ndingaite mutumbi mudiki. Mazvinzwa ka? Kana kuita kundoona nge ndakashoreka makanditarisa. Asi unhu amaita apa ndakufara nawo. Wokuti mwe kuzorowanana muno mudare mangu. Uyu irombe kana kuti Mbavha yenyu kumusha kwenyu. Zvamagara muchiziva makadii kumuranga kare. Taposheka sekuru. Kuratidza kundishora Urarengero sekuru. Taposheka. Ndorengera. Aya. Boda mende. Kana yanitane mota muna kana respect. Unodziwa munaita. Aiwa, sikukaita kula naye na munhu wenyu mende. Pamwe munomulapisa ende munomulapisa. Kana mjenda kuzvipatara ende munolapana ko. Muyemuzorerana munodare mangu. Pamauya hamuna kuya mesi naye mukomana. Saka kuda kuyazomurera pamberi pangu ndokuita sei kuda kundishora inini.
Aiwa ihasha dzamuwanzira mukomana pakanganisika vasekuru pakanganisika ihasha dzamukunda sekuru takutokukumbira iwe urani kwaru ndiri munin'ina kunewe sekuru batsira mukoma wako munoziva sekuru mwene unobharira mhosva uko handitozivi sekuru nekuti inini ndikangokusunungurai papa makaenda kuno mungadzoke asava muchapa tinoripa kuti muvapewo vaye uye anofanira kuramba akadai nekuti unoona kubhadhara nini kuno asava munenge musade kuabhadhara ndozvamatoita matotiza pamusoro yevasekuru mukoma wangu wasekuru muchimuona ari apa handizivi kuti isha here mweya wetsvina here idhimoni here chero mukatarira iye nemukadzi wake vari vairi muraini chaimo akapedza kuba zvinhu zvevanhu hapana musha wasina kuba mishoma mukadzi wacho iko zvino haana kana pekufambira achingofamba anongonzi heyo mukadzi wembavha iyo heyo mukadzi wembavha iyo chero paakatifonera aba kuchiweshe sekuru akazotofona papaya makombo amutambudza saka tatouyawo kuno sekuru kuti titochemawo nemi abatsirike paurwere hwake uyu hwamakamuroonora shoma shoma amenosvikirwa here kana anodii kutaura mashoko akanaka chaizvo ende wataura semunhu mukuru asi wainzwa nyaya pairi ndainzwisisa sekuru ndepekuti majamba process yamafanira kudi yataifana kutanga nayo kuteera nekuti inini handikwanise kubatsirai kana kusunungura ngomana kana musina kupedzerana kupi kuchiweshe pano mangaita chikwereti chingatopedza gore chiripo asi kune munhu akatadzirwa zviri kwaiye kuti asunungura mwoyo wake kuti aiwa 300 vakandipa yakadi yakakwana izvozvo zvinobva kwavari ivo mazvinzwa zvino anomire muchichema muno kuti hamuna mari asi avo mapedzana navo inini kana chikwete changu chikapedza gore kana ukatati wachada kubhadhara indoziva zvekuita kuti udi undipe mari yangu muno mudare ava havana simba racho ndosaka akatotsvaga inini ndachikumbira kuti tarisei mune zvaari kuita mukomana uyu ari kurwadziwa munin'ina wangu asi kuzvimba kamakumbo acho hanzi ari kuruma mukati nekupera simba aita zvekubanda kuzvimba hasi asi anokuchema nemakumbo achatozvimba manje akaramba achiita zvaari kuita zvokuti havasuda mukutsika kuba imi batsirai hama yenyu kwete kubatsirana mashoko kwete kuenda tsvete kunoku imi hamusi makanditsvaga tiri kuzama mukomana atiremedza sekuru atiremedza zvekuti hapana kutoshinga kuti tibvise $300 iyoyo takatoita zvekushinga iye anobuditsa zvinhu uyu haana kana foni yaakatotifonera nayo anda yekukumbira mukadzi hachengeti nevana mari yacho ari kumboisepi panondirwadza sekuru ndosina ndaida kumata kamukomana momuno mudare mangu handidi izvozvo momuno handidi vanhu vanorovana munomu kana muchirovana muchirangana naye muri kumba kwenyu mamva muno mudare mangu handidi izvozvo Samson, patataura newe kuchiweshewo takambokubvunza mubvunzo paipai tiripo tichibvunza kuti ndoke kutanga kuba here wakati kwama dzako dzekutaura kuti unogona uchiba vanhu saka ari kunyepa ndiani ndiwakanyepera inini here kana kuti hama dzako dziri kunyepera kuti unoba apapenda kune mubvunzo zonti kunoga wakapakangana ngati kuno ndiwe kutanga kuba uchingori kuchiweshe ndokutanga kuba chiweshe ndakubalira microphone mubvunzo paipai ndaba paipai nditika kuchiweshe ndokutanga kuba ndiani kuti ndizoba kuchiweshe andika ndaenda ndichitengesa bhutsu ndatengesa bhutsu ndisira kumuna mameni bhutsu aya pane zvanhu zvangondibatawo kuti andizoba muchipurasiki cheche kuti ndozoba zvinhu zvechi zvemunhu ipampa mune nezvasiya ndikanazvo kumba uri kuti hamuna chachakubatawo ndozvawataura ndakataura iwe ndowadaro pawakapa huku dzibvunzi wakapa chii chachakubata kumba akumba ndangoti pazvino ndezvepamba ndichingotora kurunzi wakatengesa mudziyo iyo hapana chachakubata
Ndatengesa mukoma wangu tonawa mukoma wangu akasiya pane zvakasiyana panatengesa ndo mari kuti tidye nene mudzimai wangu. Musanyepe, sandinyepe. Mari dzakwaisa kumahura ako, sandinyepe. Wakadya nini mari? Zvinhu zvingari zvabangu zvawakapa. Asi pane mari yofunga kuti mari chobva kupinda ndo basa. Ani? Wakapa nini mari? Wakapa nini mari? Dzidzotara chokwadi ubatsirike mu. Taura chokwadi wakanipa mari. Waiti ngona mari yako kumahure, ona mari yako kumahure kana kwangu ndakavaudza. Vasiri vana vako, dai ndakatorwa nehama dzangu ndakaendomba kwedu. Iwo uri Mbavha. Ndiri kubando babati andatomboti ndikumbiro sekuru ndisechi Mbavha ichi. Kumando besho. Ndotanga ndito vaviwa nditora chete. Kutanga chikara chefoje. Kudobhe. Zvimwe zvawakaba zvausina zvisiri kuzivikanwa kuti zvakabiwa nani chii kublendeko. Aiwa uko ndakaba chipampa munene cheni zvandakaba chete. Blendeko kwaunogara iwe uko zvezvekurosa kuchiwezhe uko kwaunogara iwe zvawakaba zvisiri kuzivikanwa nemapurisa kana nevanhu vemaraini kuti iwo ndowakaba chii. Wati kuba unoba. Wakaba shuga yekunga kwako. Ayo. Saka ndozvatikubvunza wakabe chii. Muchidimbo murunzi mureurure nedzimwe nzvimbo dzisiri kuzivikanwa dzamakapa. Ndakaba kwakati handina kubatwa, ndakaba kwakati handina kubatwa. Pane pasiri mashops ndazoba gumbeze riri ramozwe yanika peperere. Baba hamna kuyangatora gumbeze renkati mutamadhi. Hamna kuyera mukatora pawaini ngakubvunze mukatambuza. Baraka umetaura zvimwe. Taura zvimwe muzataura zvisina. Handizvo chete ndakaba gumbeza chete. But matikuba muno. Yakuba ndoba. Izvozvo ndozvo zvamuri kuti hanzi akuba ndoba sekuru ndine shari. Kana pazvakatangira. Zvatingane ndimudiki kudhara insane namai ava. Tinoona foni namai ava. Ndangobayiwa chiti ndane mari nditazvaraita ndichita search futi vanhu vachimabhawo futi. Ndikurora sekuru ndiregerere. Mabhawo ndoba. Hausati watanga kutaura kana kuti uri kungobvunza zvenganya. Izvo kugrendero kwaigara. Izvo kugrendero kwaigara mai akuzera kuti wangwana musha kugrendero. Chireurura chienda mberi nekutaura nyaya kwawakaba kwese. Nandakuurura manje vasina kutaura kazi. Ini nazoramba kuti ndoba. Ukandakaba panze ndizobatwa uyu mukomana uyu kuti izombira ndika ndatengesa bhutsu. Mukomana uyu vana mutsoma vaenda kuma6 vaitenga vane muti uri pasaidiswa apa. Chinenge chimukuteso. Chera munosvika nyiko. Apa ndinabva namira pakona. Mukuyu. Mina vanamira kuna iye vanaitenga chisupa nyatere. Vaenda. Akaenda bati nya achibuda vanatase vanongopinda kuchiparase vanazvachi zvinhu. Wabvunza mubvunzo kuti kumwewo kusiriko kokwewo wakabatiwa zvikuzikanwa zvese. Akuenda ndakabatwa izvo. Hanzi kumwewo wakabawa. Kunzi kureurura. Ndizvina uchireurura kuti ndakaba kwaningi. Ndikuti soni ndakaba kwaningi. Ndakaba kwaningi. Kwete kuti zita kana kuti ndakaba uchiweshe. Vana vako anzi grendero. Vana zobakumba kwedu manje ndikwandepesa zvese manje. Ukuya sabhuku ndemo kwa mnoutora. Amnotora taura icho kwati makatora jumbira sabhuku. Amnotora jumbira sabhuku. Mangu dongo jamba munero tora jumbira sabhuku. Ndakatora iyo. Saka mukurambe chingotaura icho kwati kuti mukutora. Makatora zvizvanhu zvakawanda. Zvimwe hazvidi kushonga mukudzidzisa. Yasi kunonzi reurura uponi kurudzisa. Mumwe musi mashoko usadotombopuwa mushonga. Kungotaura chete ndakadai. Saka reururai muponi. Musanzvenge because pana papa. Muchaka kusunungura. Batsirwa ndizvo izvo. 1 kuchiweshe. 2 igrendero. Ukwandakaba chete. Because takumba zvamukoma ndaitora. But munoona kuti munoda kutsikadzira because izvi hazvikavhi lifespan yenyu kubva muri mudiki. Mati kubva muri mudiki. Munodzidzisa. Izvo zvimune makore mangani? 1984.
Mune makore mangani? Hamusi kutoziva. Kana zuva kana date asi nhasi kuti ndiani. Makatanga kuba mune makore mangani? Mina ndi form 1. Form 1 handiti. Hamusi kuziva makore mangani mina saka form 1 ndibva matanga kuba form 2 makaba futika. Mazache ndaibuda mbanje. Hamusi kupindura form 1 makaba, form 2 mukaba, form 3 mukaba. Nambomira. Oh, makasitanira. Saka mukoma wake akuziva kuti zvipfuyo zvapera kuno kuZimbabwe kuno. Mukoma handisandataura naye asekuru. Mukoma ari kunzi asandataura nawo. Iye mukomana uyu akangozoti ndafona kofoni iwe wazowana kupi foni uchitaura nawe kuti haumbonditiwo mukoma muriko here makadi haiti foni asanobuditsa zvinhu. Mukoma vari kunzi asataura usati mwisho waparara. Mari yacho hatina, toda kuti tiunganidze mari tinokavha kuti weshe kwakaba. Naime adzimai wacho. Mulidzi pamusha pamukugara. Anofona here achibvunza kuti kumba kuri sei zvipfuwo zvakadii. Kufona vakafona asi izvezvi hakusisina ana chiriko. Makavaudza here? Takavaudza zvokutoti izvezvi takatonzwa ndichisvika muchibva pano nekuda kwavo kabaiva vamene ndoenda kupi nevana. Muchisvika motobva pamba ngozvinhu zvangu maparadzi. Kwese musinga bangu munofambirana nenhano ndi banguru kana kuti zvinenge zvinetsa kuna arume wenyu hakuna banguru mukusvitsa here? Kuna banguru ndaisvitsawo dzima randanyarara ngozi havasi kuchinja. Saka singazotoitauro nemunin'ina wavo here vantonga vasingatauri pese rava kutondipandukira inini kuti ive nemurume wako munozivana. Ndisina kana chandinoziva nekuda kwavo nehama dzavo ivavavo. Handina kana chandinoziva tinosafa nevanhu ndiri ndega. Mazukuru wangu ndingapedze nguva nemi. Handisida kupedza nguva yakawanda nemi. Mashoko andataura ndifunga ndiwayo. Handisi kudzokera kumashure. Imimi wazukuru mamusingandizive kutanga nhasi kundoona naye. Nokuda kwemukomana wayo. Madzidzawo zvamadzidza baba. Ndati dzokerai kuchiweshe. Munopedzerana. Uyo muzukuru wako kuchiweshe kana achandifonera pafoni kana achauya pano kuti aiwa sekuru munhu endakapedzerana naye. Munzwisisa? Ini ndozokusunungurai. Kana akunzwirai tsitsi kuti amakabhisi yakakwana. Aiwa izvozvo ini handina dambudziko nazvo. Asi kunoziva kuti mune chikwereti. Ndizvo naye? Ini ndingatokuregai nechikwereti chocho kana gore rese. Asi mari yenu ichizodii? Ichizoida asi ava manje ava makadzosera kumashure. Vakutochera mugodhi kutochera kutoraramisa mhuri dzavo makadzosera kumashure. Mukuzvinzwa pedzeranai nawo. Kana muchikumba regerero hakuna kumba regerero kuno kwandiri. Endai munokumba regerero kwamakatadza. Kana vatai 300 makatipa iyoyo yakwana. Avo ndonzwa shoko kubva kwavari kwete kwangu zvamaita zvokuti mimi dei maida kumba regerero maingoya navo vakagara apa. Imi murapa. Wataura imi muchitaura regerero renyu. Kana yarutambira regerero mukutaura. Utaasi kunda regerero vachivasunungurai. Ini ndakwanisa kusunungura ndakasununguka. Chinorwadza sekuru ndechekuti madzidedi ivava ene mari yacho yavanenge vachingisa nezvinhu zvachonika inenge iri sikimani chayoenda hamene kuti vanobhoisa kuti mari yacho. Ndizvozvo mashoko akawanda ndichada mashoko akawanda. Chiitai sekutaura kwandaita. Asekuru. Tirerutsiriwe. Mukomana ari kuchema, ari kutoti makumbo ake ari kupisa paagere ipapa. Ari kutondiudza kuti makumbo ake ari kupisa paari ipapa. Akomana mbira lizayimbira. Azukuru wangu. Vanatola mazvinzvo. Murudzisa. Ndafana kutsvaka kuchakonzera zvidaro chii. Mweya watuma kuti adai ndeupi. Murudzisa. Mukadzisa nawo iyo ulandisi. Saka ndopakunzi chidzokerai munoisa musoro pamwe chete. Murudzisa. Chekutanga hamuchakwanisi kutanga kutsvaga chakonzeresa. Murudzisa. Monoripirana newamatadzira uyo wakabira maripirana neuyo handiti modzoka futi mudare handiti ramakudzokera risisiri remakumbo chete
mweya uri kumbotuma kuti adaro chii kana dziri mhosva dzemadzinza monzwa nekuripirana nevamakatadzira akatadzirwa nemaZateGure kana kuti murudziza ove munhu ndokufamba kunoita matare mukudzidzisa chivanzo chinorwadza kuti muite zvamaita nhasi ati manzwa sekuru achibvunza munofambirana here munofonderana here upenyu zvaunoita ndehwekunzwa kuti mukoma ari sei kana muchibvunzana upenyu handiti tauriranai ndiri kutambudzika nechakati vanhu moisa musoro pamwe chete chero ngamutima zvikuda handiti kana chiri chemweya uye akaparara nhasi mweya uya wamakatadzira vanhu kurwadza kana uyu hauna kuparara mumwe musi unosikobata pamwe kana pamwana wenyu unosikobata pamwe kana kuparadza endai kana zvichingoramba zvichionetsa zvidi so chivanhu zvinotibatanai mufambe paukama mugadzirise nhau iyi murudziza tsvagai kumudzi kwayo kuti ndekuri mumwe musi makakura naye zvakanaka ndobva zvazvitanga pazvakatangira ndobva madi maisa musoro pamwe chete ava vari muchechi kana maenda muchechi handiti moenda makaungana ikoko kuchechi munonzwa kana iri mhosva yaTateguru mhosva yababa venyu kana yake ega yaakazviparira handiti motanga kubatsirwa kubva ipapo from the root yedambudziko mukaibatira pamusoro hapana chamune muchigadzirisa saka muchidimuro zvekutaura sekuti hongu vanogona kudaro handiti vakamubatsira kunoku ivo vavamba hondo matare handiti dare riuko rakateya Mbavha harina kutsvaga ushu handiti dare riuko rabata Mbavha handiti ava ubva wasunungura kwakurwisana kumatara kuti umwe anobata Mbavha umwe anosunungura munonziza handiti kuti chero kana mupurisa mungati mumwe mupurisa asuka Mbavha mumwe mupurisa usunungura Mbavha munotarenga muone kugomera kwaari kuita nhau inenge ichinetsa paupenyu akuda kuti ndinzwe tsitsi angadai imbocheketwemo mari pane zvaanobaka NaSekuru ndichakupai zvandichakupai ndo mavambo esununguro handiti ndichamupa mushonga wekuti anogeza kuti zviite zviri nani mazvinzwa kwete zvako zvokuda kuwedzera zvokuti ndiite unge ndifile kuti ukurwadziwa stereki aiwa ndakatokusunungura kuti iwe usanyanye kurwadziwa ini ndikutoziva pandakakusvitsa kwete zvokuda kuti nyepedzera kusvina makumbo munomu kuti ndinzwe tsitsi uri kuzvimvera chamazvitorwa naSekuru hanzi naSekuru ndichakusungura mbijana kwete kukusunungura usambofari zvako wagare paupfidze usanobenasunungura hazvisi kupera uri kungosunungura mbijana hamino zvako zvidzokorodze futi izvozvo mukaona kazvidzokorodza uyu nori kungochema waikutipinza pizza ezotekerevene kumabasa tiri kuchechi nhasi dzaonekwa tiri muno maSekuru kuchechi kwamunononzi chini kutoeredza misodzi mweya mumwe chete atenzi isusuomazita kutiwo muchechi nemwe wechii kana urikuona mweya iwoyo uyu wacho probably wamunotora kumagostora ndowakabata Mbavha mweya iwoyo ndokuda kusunungura kuti handiti saka titotaura isu kana ndakutozobvunza handiti chine chiti munhu unonamata everyday handiti kune mweya zvekuti mweya chaicho waifana kuyambira kuti uona ichiripoya handiti imi mujima baba kana muchida kufona endai munofonera nanhu kuchiweshe vakandifonera vachiti aiwa tavirirana nhasi chachaino ndotomusunungura